Mambo nemapurisa na Francis Mushonga iri kuti Francis uya dare nenyaya yako yekuroora Mary Mushonga anova atete vako hanzvadzi vababa vako nyaya iri pakati pedinzi ramambo kana kuti dare ramambo nemapurisa ari mukati mazo pakuperepeta nyaya na Francis Mushonga. Claim iri kuti Francis yakudare nenyaya yako yekuroora Mary Mushonga anova atete vako hanzvadzi vababa vako makorokota ndakupenya maika vari padhuze vachiona kutoka kumwana wako ngomani anobva nyaya veriko unoti kuti inini ndimi Francis ichokwadi iri kuti zvaionyana Mary munaye Mary inoti pane zvimwe zvotogona kuti kuzosvika kuna sabhuku yechiperera ipapo imi munonzi Francis Mushonga asi menyu anzi Mary Mushonga Mary Musona. Saka chienda pamberi makurukota ipapo ndaenda pabata kuti pangobuda ari Mushonga taigona zvakaita zvokuti masinema agona kusiyana zvokama uripo kusiena kumasinema ako ayo muri kuti kuti adzimai venyu musati mavaroora njani pamusoro changamira nemakurukota panyaya yaFrancis Mushonga yekuti akatora Mary ari kupupura chokwadi pamberi pedare kuti Mary chokwadi ndaatete saka akuna changamire kuti munhu atora atete anoitwei ndo zvandambotaura pakutanga paita kuti nyaya idzodzo ndo dzikunyanya kuwanda dzekuti vanhu havasi kutya kutorana paukama asi zvisinei vabvuma kare havana kukakavara havana kupedzera dare nguva hanzi kuziva kuti mutogara mese here kana makangotorana ndobva masiyana Hatutogara pese. vane mhuri yakakura sei Vana 6. handi mazona zvatiri kutaura ato nemhuri yakura vana 6 apa vari vese tigara naatete hanzvadzi yababa wavo saka regai nditi ndo watoti mafunafuna iwayo chisi hachiyere muso wacharimwa zvida vatoita rombo rakanaka kuti nhaya yavo yazoya kwamambo ndogaitaura kuti nevamwe vakambozviita kuti vairamba kuti hapana mafunafuna asi pakatanga kuparara mhuri vasvirwa nevana vaviri vazozvifamba ndipo vanonzi imi mamukuziva here kuti mimuri kugara makatona paukama mafunafuna makaita pavakazoripa uripo ati pakati vana vakabva vamira kufa saka tiri kuti vatoita rombo rakanaka saka regai nditi pane pari kuda umbowo kuti vanenge vari kunzi nyaya iyi inenge yakambondidzwa kwachangamiri kwamambo yakatungwa rigaitinzwi kwavada makaita sei pamakamaenda kwachangamiri dotito makabhadhariswa chii ikoko zvinoita kuti nyaya yenyu igonikurereka asi kana musina chama makabhadhara panongodiwa uripwa hunoripwa nyaya yenyu yobva yadii yapera saka titsanangurirei kuti pamakaenda kudare kumashedzwa zvizvi zvakaitika kwane nguva yakareba sei maenda kudare Ni ndakasungwa na 2011 asi ndakaroora muna 2000 ndasungwa muna 2011 ndikaenda pachief road pamangari ndopawaitongera ndikatongwa ipapo ndaziva kuti vamombe chimina mombe yemhondo nemari ndakabvisa zvakadaro LC4 dzakanyorwa nemakorokota regai tizoita tsvagidzo yedu ingori tsamba isiri LC4 bcause panisange paine judgment LC4 iri judgment yayo but ingori tsamba tisazonatsoita tiite tsvagidzo dzedu zvokuti zvishuwa zvinzvozvo zvakari zvakabhadhara kuchika ukama makaita here Aiyo.
imimi makanzi bhadhara iti mombe ngani makabhadhara dzakaendere mamumbiri kana dzakaenda kwakaenda mombe emakuna kona ekwamambo neimwe chete yekumombe dzakaenda kozve dzecheka ukama dzekuti imi munogara ndiyo ukama makabvisa here hamuna kubvisa idzodzo hadzive kwamambo but kuti cheka ukama inobviswa imi mumusha menyu handiti mumusha menyu munobvisa mombe icheka ukama maita chivanhu mouraya mombe iyoyo zvikunzwika imi mamudyi mombe iyoyo kana tinga yaurayiwa inodyiwa neukama vedzinza kumusha kwavadzimai venyu vacho atete ivavo vanobvisa kuti mombe imwe chete handiti voita futi kumusha kwavo kwemukadzi cheka ukama iyoyo yekuti mutenderwe kuti pane mhuri hatichagona kuti tichakurambanisa ikandikuparadza muchiramba muigara asi pane paitwa cheka ukama yemombe dzimwe mombe mbiri dzadzikwa mama saka nazvisina kuitwa izvozvo zvinofanira kuti zvizoitwa zvine izvozvo zvinonzwika asi tatichaita tsvadzidzo dzedu dzokuona kuti mombe mbiri idzi asi mama ita rombo rakanaka kuti kana dzisina kuenda maingota kuti handa ndakaumezwa dzanga dzisati dzaenda for the second time kuchuya nyaya ikafanana iyi vakapata sabhuku ufi ainge achikukura nyaya iyoyo nokuti mudhindo uyu watangamiri vakadarika kare vachinawo vari kushandisa izvo zvinogona kunge makaenda kuna tangamiri kuti yandipe $10 ndigopinda matambudziko but once takabata izvozvo vano mafainzi akawanda hapana regai tirikuona sabhuku tsitatu mungatipupurire panyaya nyaya iyi kungoziva ndichiona tsamba kuti pane huripo hwakuti akabhadhara nekuda kwokuti panguva iyoyi ndashanda sabhuku ini ndakatanga 2019 saka zvinhu zva 2011 kunzwa kwemashure kwacho kwakamira sei chakukanzwa kunzwa kuti nyaya yaenda kwachifido tito ndakanzwa taenda kwachifido tito namukoma wangu ndovanga vari sabhuku anova Malcolm Chitsari kunza kubhadharwa paina muna kukunzwa here zvekuzobhadhara handina hangu kuzozvinzwa asi kuti vaenda nemukomana uyu nevabereki vake vachivido tito yandakanzwa regai tipfuridze mberi tichazoita tsvagudzo dzedu